Isabel zvirongwa zvakawanda. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsotsura tiri kuitika matima nawese nyika ino. Muri yeZimbabwe ndakabata ndakapakata ndinokukokai nekukushevedzerai nechikuzivisai muri yeZimbabwe kuti mese kwamuri ikoko endai mubate mopinda paNational FM WhatsApp channel mukasvikira ipapo muri yeZimbabwe kunyange uri pabasa une zvauri kuita ukazongopenengura kana kuvhura ipapo unosangana nazvo zvakakumirira kusvika rini narini. Ndizvo chaizvo. Ndezvevanhu ndefenyemenyuro. Paka Harare my steps Harare so three package got hopefully pa my steps zvakatika nezuro masikati muri yeZimbabwe kuma past 3 past 4 kunde motokari yanga iri mukati mekubva mukati menzvimbo road ichibva kumasvingo atizidera kupinda mudhorobha kana ina uchitongweza yakuda kunosvika pa my steps paya ndobva yabuda mu road ndobva inanga pane imwe tuck shop ndoti pori mu tuck shop yapinda mu tuck shop ichibveteka kutotsva kupfuta moto so ngoya ndakazosvika muri yeZimbabwe ndakasvika ipapo mota yatopfuta yatopera chinhu chakakwanisa kuona mu masiti zvakapera changa chasara badzi changa chisina kuputika imomo imbiya ndofunga mutendi mbiya dzanga dziri ngani mu mota mbiya dzanga dziri mbiri true ndo dzaioneka adzo dzakakudibira kuri kuti moto unozodzirwa sirike saka dzina kupoteka saka ndakakwanisa kuita nguva yekutaura nemumwe wevamwe vanga varipo ipapo achiti nditaka kuona motokari iyi anotaura mashoko ekuti mukaenda pa WhatsApp channel yedu munogona kusangana nezviripo muchiona mota yapfuta muchiona zvese nepamatuck shop nematuck shop anga ari padhuze moto uchibata uripo ipapo munhu anganga aripo akakwanisa kutera achiti motokari ndaka kuiona ichifamba isati yasvika kubuda mu road isati yarwa matuck shop but zvandaona ndezvekuti ndatoona chiutsi chichibuda mumota zvinova zviratidzo zvekuti munhu paakazobuda motokari nemota paakabuda mu road munhu aitozama kuona kuti motokari yaane moto saka ndiri kunomira papi so patakazosvika pa vakanga vachibuda mota vamwe vangaendiso pakiriniki iri padhuze zvichienderana nokuti zvaitika ipapo pane akuwara wandasei pati panguva iyoyo paikabuda muroti haina munhu waikarova haina munhu waikakuwadza yakangonobuda ndokunotemera patuck shop ndobvaitika kutopfuta moto chibva kutozara vakada kuzama kudzima haina kudzimika kusvika motokari yese yapera. Babesabyo mungazivisa Zimbabwe kuti imota rudzi yapera kudaro kune motokari dzimwe dzandinoziva dzakaita senge zvimwe zvimota zviri kuita mishika mazuva ano izvi zvino kumashure kuri flat right handizine masita kune vanoziva motokari kuti zvinonzi haisi motokari hombe imota diki manga mune vanhu vangani mukati motokari takazosvika pasisina vanhu asi vanhu vakanga varipo ngachinzi E3 vangatobudiswa vatobuda mota mambasisina munhu anga aripo hapana akakuwara vanhu vakaona chituko ichi vari kuti motikari yakatanga kubuda chihutsi isati yatinopinda patuck shop apa vakaona chihutsi saka kuenda kwaikaita ipapo kureva kuti kubuda murodhi kokutotsvaga kuti dai ndapinda apa chikonzero mota yakatoka kutopfuta vanhu vari mukati ndo mashekuti kile mukaenda pavhidhio muchaona mukomana anga achitikaona mota ndozvo ndakaona kuti ndakaona chihutsi kusvika motokari yazobuda kusvika enda pamatuck shop apa yanga tuwane moto kudhara right payakabuda murodhi ichienda kumatuck shop yakanorovera here kana kuti yakatomiswa yakanorovera patuck shop zokuti mutoona kuti rimwe zen'e retuck shop rakatokrosa kuna pamusoro pekombi but risina kuguma pakombi but richitoratidza kuti pane zvadhuma kuti tuck shop iyi mazen'e asiuya kusati kune kombi motokari zvakaoma manyaya paNational FM WhatsApp channel munozvionera mega nyaya iri kutaurwa kana baba Isabel Bozhongora Washington Maremera motonzwa vamwe vevanhu vakaona chituko ichi chichiitika kuti zvakafamba sei kune baba Isabel sudzurai chimwe tozotora nhare kubva kuvadiwa vateereri. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsotsora chiri kuitika matima nose nyika ino ndine urombo muri yeZimbabwe naizvakaitika mukati menzvimbo yemashava kune vakuzvisha vanhu mukati merengi yokuti kune vanhu vairwara nenjere vaviri varume vairwara nenjere one akasvika pakubaya mumwe achibva atofa vari vanhu vanorwara nenjere vese chinova chinhu chakasirisa vanhu vakawanda kuti vakomana ko vanhu ava vakwanisa kuzobatira mapanga but nguva yese vaigara vachirarama vari murume but mumwe akwanisa kuzobaya mumwe achibva apa yandiri kutaura ndeye kumashava ndobva ipapo muri yeZimbabwe paka Harare nando hopefully sorry ndakafamba neko nezuro muri yeZimbabwe ndine nyaya yemurume arara akachengetedzwa mumba nhasi nemapurisa mushure mokuzvisungirira mumba nezuro ndiri mukati mekufambira nyaya nekutsvaka nyaya iyi murume uyu ane vana vatatu vake kusanganisira 1 umwe ari grade 2 murume uyu akarara usiku wa zuro ari mukati mekukandana mashoko nemukadzi
murume uyu ane takshop yake. Pa takshop apa anoto imba yake inoti unopinda nemu takshop then kuseri kwachona wobvoenda muimba yavanoshandisa seimba yavanorara. Okay. Vanetsana kudaro mukadzi akamuka kuseni achiti inini zvandinetsa ndakuenda ku maintenance. Mukadzi akabuda kuseni achiti ari kuenda kunovhurisa mapepa maintenance. Mwana akabuda achienda kuchikoro baba achibva Sara. Mwana achiuya kuma past 2 kuseni dzemasikati ndo pakasvika achiona baba vakarembera vazvisungirira. Ndokuenda kunoudza amai vepadhuze vane mwana umwe waanotamba naye ari kuchikoro. Ndo vakazoona kuti munhu akasungirira. Mukadzi achidzoka akatuna munhu atozvisungirira. So mashoko anoti baba vakaenda kunozvisungirira nenyaya yekuti vanga vanzi vakuda kunotorerwa maintenance. Handizivi kuti maintenance inouraya here. Ende uye chii chakambokonzeresa kuti vaende kunotorerwa maintenance but ivo vachigara pamwechete nemukadzi vasina kusiyana. Vanga vane nguva yakareba sei vachigara? Vanhu vane vana vatatu. Vane vana vatatu. Saka vane nguva. Vane nguva. Mungazive kuti vana ava vakura sei? Wangwani wandoziva akatozoona chiitiko ichi grade 2. Grade 2. Mudzimai akamuka achibva udza murume kuti ndakuenda ku maintenance. Mudzimai ndobva abuda. Achisiya baba vari pamba. Pane takshop. Okay. Pakazouya mwana achibva kuchikoro amai vasati vadzwa ku maintenance. Ndiye akwasa kupinda mumba akaona baba vakatozviyenga. Ndokunoudzawo mai pane kusedwa ane mwana unotamana kuti ndozvaitika kunoko ndo pakazomanya kuudza vanhu. So zvinhu zvakaitika nezuro. Saka mapurisa akauya akaona munhu vakasiya mapurisa rakashingita mutumbi kutaura kuno nhasi vakamirira kuti mutumbi utorwe. Hapana here noti yasiwa kana kuti suicide noti yasiwa nemufi. Zvatichafungidzira pandezvokuti tichazvinzwa kumapurisa kuti kana vavhuna homwe dzemunhu nokuti kana mutumbi wadaro hakuna munhu anotenderwa kana mapurisa asati aona. Saka izvo zvikubva kuhama tamirira kuti nzwe ndambotaura neimwe hama isimo muHarare ichiti neniwo ndiri kure ndakamira kuti ndisvike panzvimbo ndinzwe kuti pane mashoko here kuseri kana tsamba yaasiya inoratidza kuti iye nemamwe mashoko makunga ekugara vanhu vachimbonetsana kusvika dzimwe dzenguva murume achinzi izvo aitombovharirwa dho achirara panze ozodorera kumasowe. Aya amakunga achichaziva kuti chaakatya chii nekuti kana aimbovharirwa dho achienda kunorara panze nhasi uno azosvika maybe zvaatya ishoko remaintenance. Baba Isabel, regai tinzwe kuti tsvakurudzo dzemapurisa dzinobuditsa kuti kudini even veukama vanogona kunge vane information yakazara pamusoro pechiitiko ichi. Tine urombo nezvakaitika. 0713938538 0713938538. Madzinzwa nhatu dzatsudzurwa napapa Isabel munoti kudini nadzo. Regai katimbopinda muchitoro kutsva urombwa chete. Ndoonaka kuti muridzi wetakshop akaromba kumwe chete nemuridzi wemota zvinu zvakudzokera kumuridzi bhati. Ndiri kubatikana noanzi nokudyiwa kwedynamos right. Dai econet yapa dynamos mapoints airi kupa taita cash in cash out. Ndinonzi National FM Shift Boss Victor Katiyo pamusiwa. Ita happy birthday kuna Kelvin Joao womutsa timu mashasha yese. Baba Isabel, mbiya dzinotsva here zvekutanga kana mbiya dzikaiswa pamoto chii chinoitika pazi? Neimwe nzira mbiya dzinenge dzinogadzirwa nemoto. Saka handiti ukaumba unotoisaka pamoto chobva chatsva. Inogona kunge yakatsva but yakashayiwa chakaitsimbirira kuti moto unoenda pairi ndoenda kuti itsemuke kana kusatsemuka ndizvozvo kana kutowedzera kusimba right nekuti inosimbiswa nemoto. Saka tingati isusu mbiya dzakasara muridzi wemotikari nemuridzi wetakshop vakaromba kumwe chete. Kusiyana kwekuti munhu umwe anofunge yake asi mbiya kwatinoziva isusu ndikokuti inoshandiswa kumakereke. Zimbabwe munoti kudini yanga iri tsaona here kana kuti pane zvakaitika timbotengesa. Hanzi urombo Baba Isabel. Sei mbiya isina kuzokekemuka isina kuzopwanyika? Chandoziva mukoma KB chero mota hombe dzikadona chadzo akushayiwe chimwe chinhu chinosara imomo. Hazvifi zvese. Ndizvozvo hazvifi zvese kuti tone chimwe chinhu chinosara. Enda mukoma wangu kwaziva senyati yandiri kutaura panapa inyaya inosuwisa nokuda kwokuti izvo dzimwe dzenguva nyaya inotaurwa yekunzi nyadzi iyai pane painobata nepaida kuraramisa. Rimwe gore vakazoshevedza kuti bata panoponesa mukwasha iri nyaya yekuti anga akuda kubatsirwa mukati merwizi pasina pakumbatirira ambuya ndiwanga vari padhuze. Kuna amai vakarumwa nembwa munzvimbo yekunzvimbo inonzi kuchenjiri inowanika mukati menzvimbo yekusanyati. Chipatara chiri padhuze chiriko chipatara chihombe chiriko chinozikanwa kusanyati. Amai ava vachibva vaenda kuchipatara. Vaenda kuchipatara ikoko vari mukati mekurapwa ronda ravo ranga rakadzika
uye zvepa rakanga riri vakasvika pakutodhumwa nembwa dzikavadonhedzera pasi dzikatanga kuvaruma, dzakavaruma kumusana, dzikavaruma kutsoka, dzikavaruma kuchidya, uyezve vakapotsa vatokuvara kune dzimwe nzvimbo dzakavanzika. Saka vari mukuti vari kuratidzana vanobatsira vanhu vari muchipatara, pakati pana chiremba vanoshanda apa panga paine mukuwasha waamai vakarumwa nembwa. Vari mukati mekuzivisana nokuda kubatsirwa, kana chiya kuti kubatsirwa, kana varume vanogona kutoponesa madzimai ndezvibasa ndizvozvo. So amai ava zuva rekutanga vakaona kuti munhu ari kuuya, ndiri kukanganisa kuona here chiso ichi, chiso ichi ndinochiziva, mukope iyi munhu wacho wavaiona haaziriye mukwasha wavo, asi muning'ina wemukwasha wavo ari mutwini pakubereko kuvakwasha wavo. Alright, okay. Ndiye aishanda pachipatara, ndiye aishanda pachipatara, ari nesi. Zuva rechi2 ndokubva vaona, zuva rechi3 vachibva vaona, ndo pavakaita siramusire kuti inini mapfekero wandakaita aya hazvina kuti bata mushi, ini hangu ndafunga kuti ndibude munomu. Vakakwanisa kukumbira kubuda muchipatara, vachiti hazvina kuti bata mushi nekuti mukwasha andiona. Vakaziva here kuti munhu ari kuvarapa uyu mutwini kana kuti mukwasha wavo? Ichokwadi muri yeZimbabwe vakatozoti dzimwe dzenguva vakatorara vari pabhedha vari mukati mekuti vakudarika paya ndofoona achidarika vachibva mudana, ndiri kukumbira kubatsirwa. Ko imimi nhengi munomuziva here? Zvikanzi ndinomuziva, atori mutini wangu takaberekwa pamwe chete. Okay. Zvikanzi ndiye akaroora mwana wangu anonzi Nhengi. Mukwasha angasingazvizive. Okay. Asi amai ava vakakwanisa kuti inini handichakwanisi kupedza kurapwa ndiri muno nekuti ndaonekwa nemukwasha. Mukwasha uyu akambosvika akabata nokurapa Hambuya here mukurwara kwanga vachiita? Zviya zvekuti vanokwanisa kuti vanomira vachiona iye anonzi asiri akabata kana kuona. Okay. Ende iye angasingavasiri. Alright. Ende ivo vanga vasingamuzivi, vakatozomuziva imomo nechimiro chokutoona kuti munhu yakafanana nemukwasha wangu uyo. But pavaisvika papekuratidzana pane maronda nekuita sei, aiva mumwe akamira aitoonawo kuti mbwa yairambambadzura apa. Zokoro. Wati kudi kuti mbwa yairamba uyeone mbwa yairambambadzura apa. Mbambadzura apa. So Hambuya vakapomuka muchipatara hazvina kuvata mushe. Ende vakasvika vachitumira shoko rokuti kumwanasikana wavo, inini kana musina kundiripa musauye kuzondiona. So mukwasha ari kuti inini, ende nyaya iri kurwadza panapa ndekutoti mwanasikana utoti handisina kugadzikana kumwe kwamwe nemurume wangu. Ende audza nyaya iyi atori mwanasikana waamai vakarumwa kuti amai vangu ndine kodzero kuvarapisa, asi iko zvino zviri tikada kuvapa mari yekuti dzokere kuchipatara. Ende kuchipatara ikoko tichationa zvekuti vari kurapwa here nemabhills aidiwa ikoko tichitarapa inini nemurume wangu. Asi nyaya yekuti muning'ini womukwasha azovaona vasingazivani varamwa muchipatara, ndiko zvinokuti kuti havasi kugamuchira zvinobva kwatiri. Ende vari kushevedzera kuti inini nemurume wangu tisaende kunoona mai vangu kusvika taita sei tavaripa. Muripo vari kutaura manje vari kuda kuripwa nei amai? Vari kuda mombe 2 plus 400 US pamusoro yekuti ndakaonererwa nemukwasha ari muning'ina womukwasha. Ende vanga vasingazivani, ende ivo vakatopupura kuti asingazivani chikonzero, vakatobvunza ivo vakati ondimani amai. Icho vadiwa vateereri manyama Hambuya mabo. Saka vasati vapora Hambuya vakatobuda muchipatara nokupora, havasati vapora. vakuti zvizvo kuti gwari vari kumba vanonzi torai zvakati mukaisa paronda zvinogona kuita muchipatara varamwa. Apo vada kuripwa. Saka mukwasha ndiye aunza nyaya nemudzimai wake. Mudzimai wake ndiye aunza nyaya. Alright, chirongwa chinoboshongora segment tachikotsura nevasapatara umwe manga muna Hambuya mawangu vachirapwa. Mukwasha rambofika achisonzokera kuti ndo parambambadziro. Chengete vezvipfuyo zvino nokuti kana ukarwara mushe una nguva yekutaura zvaunotaura izvo. Regai tinzwe mashoko kubva wako. Ndinonzi T-Bus padombo shava pamvere chena. Saka mukwasha muri kuti ngabhadhare Hambuya. Ndo zviri kutaura but tomboti mukoma KB kwakuchenzi vakomana mukanonokera munhu uyu panodiwa doctor anogona zvinhu izvi. Munhu anogona kufa obva aita iye mukwasha uyu ari doctor wacho anofana kuraramisa waregera osvikobva kuti
ndambuya azviti kuti ndivarape wofa hawo zvinoita alright ndiri mupurisa inini tsano wangu wotadza ndingatadze kuvasunga vakaponda village rese ora tiri kudzoka Zimbabwe nokuonera kwakaita hambwe number 2 yes yeCaps United tsano vangu ndikaitamba number 11 yeDynamos kana vauya nebhora ndotovhura gate kuti atezva rega kunyadzise rega timbotaura akabaisa bell manga muchita zvokutamba nazvo ka baba manga muchita zvokutamba nazvo ka nyaya tinogona kutonga chimwe nechimwe pacho mupasha pabasa rake akagona asi pachivanhu anofanira kuti sei kuripa dai akaregera amai vakafa yanga iri mhosva futi ainza pabasa pake Dr. Upiko yakaregera amai vachifa kaka izvozvi dokta akarega kurapa murwere imhosva handitika zvikasvitsa kwakuru wake uko yes hazvinei kuti pane chivanhu imhosva saka anofanira kuita basa rake tichibudawo imomo akaro ekuda kuomesera mukwasha kuda kumuripisa hanzi nekuvabatsira kwanga achivaita ikoko vanoda shamu ine munyu ndinonzi Didmas Chikodze wepamunyuki paEpperton Park ende munoziva simba remunhu akaita zvekurumwa nemba kusi urwere kaurwarisa nyama ane achitaura pulo mani selector bwerezerani pomwe ndiuzeni kuti mati mbwaya iraenda akambambadzura paponi imbwa yakarumwa pachidya vakarumwa nzira yatinoshandisa pakugara ndokurumwa paguvhu ndokurumwa pagumbo mati futi pafupi napada unyangara ndo pachidya okay saka pese panga ava vakatonya vachiungana vachirapa bhozi ukaona wakuiswa munzvimbo kunzi madhokuta zaichikuona vese unenge warumwa zvakaita sei nekumusana nekuti vakadonedzwa pasi kanyemba nabhozho uye mukwasha ngaripe imhosva hombe iyo kuonera hambu yachero hazvo aisaziva pari zvino akuzviziva ngaripe kana mombe nhatu chaidzi ndini ndadaro itapfo kuti mashasha yese nevese vanondiziva vakabata chimuti ninchemerwa Innocent Manyoso pamvuri weZebra Cross ndadzoka kumashure pane chirongwa chamakambodada tete Pretty Mtandwa pano vakati kusaziva isi defense ndizvozvo unotosungwa saka hii KB nabhozho mukwasha uno hana kukanganisa kubatsira chete maida kuti azviite sei handidi kutaura zvakawanda ita happy birthday kuna Kelvin Joao netimu mashasha yese right ndinonzi Boss London chingaipe pamvurwi baba Isabel okay chandanzwa gogo vachitaura ndechekuti hongu mukwasha ngati pabasa akaita basa asi pachovano ngachienda kuhanzvadzi dzahambuya handiti unotaura zvese kwanzi ngataura zvakaitika zvese kana vati bhadhara obhadhara kuti vachanzwa first kuti nyaya yakafamba sei kana akanzi bhadhara ngabhadhare ndapinda muchipatara mukoma KB muroora wangu ari kuuya kuzondirafa okay apo munenge marwara nei papa paripo paya pekuti hauchakwanisi hauna zvese uri kubatsirwa kana hembe uri kupfekedzwa okay uri kushandurwa ngatimbota okay muroora wenyu ndinesi yes ndinesi marwara nechirwere chepabonde chepabonde Now you have only one station. But neimenzera mukoma KB nguva dzazoita shoma. Nange ndichida kutaura nyaya yakaitika mukati menzvimbo yeUpule. Pane mwana ane 3 months ashaikwa asingaonekwe. Mwana uyu anga ari grade 7 ari musikana. Ari musikana kudaro day rechifuwo kubva pazuva raakashaikwa. Mai vakagamuchira phone iri kuti amai makadii ndini ndine mwana wenyu ndakamutizisa apo mwana ane 16 years asi ari kudzoka okay ndini ndine mwana wenyu ndakamutizisa asi ari kudzoka nguva yakataura kuti hey iwe uri kutaura mashoko api pamwana ane 16 years foni ichibva yakatwa kutaura kuno kwatiri kuita foni iyi vakaifona aichadavirwa pafoni namba yavo vakafona neimwe nhamba inobwanywa kuti dwa
kuratidza kuti yadavira asi hapana munhu andasei anotaura ndokuenda kumapurisa zvikanzi regai tichenge taona mwana tozotsvaga zvinoenda nefoni iyi apo ngori kuti sei iri kufamba izvezvi ndopairi nyaya yachona asi nhamba iyi taizama mukada kutsvaga neimwe nzira yatinotumirana mari nekumafoni ine zita riri kubuda asi zita riri kubuda apa rinokwana kuchirume rinokwana kuchikadzi mapurisa vaudzwa nyaya iyi havasi kukwanisa kutsvaga kuti munhu uyu foni iyi iri kudayirwa kuti iri kuringa iri paarea ipi vari kuti tanzimbo mirai timbotanga tawana mwana tozotsvaga nezvenhamba iyi ndio mataurira vaita mwana nechi ane 13 years ndiye ari kunzi akatizisa ndiye akatizwa grade 7 13 years mati ndechekupichi pahople ndiani mukuru wemapurisa kuhople iko zvinozvo asi ndaziva kuti vabai pai vanobata kopi madii kumbovabata mumbonzwa kuti nyaya iyi yasvika muhofisi mavo here aiwa chokwadi mukoma KB tichataura navo ndanga ndichifungidzira kuti ndichakwanisa kuipinza but ndeimwe nyaya iriko ndichakwanisa kuenda pakamba pavo ndonovabvunza kuti mainzwa here nyaya ende manzwa kuti mafambiro ari kuita akamira sei nokuti vakabata foni iri kuratidza kuti munhu ari kuti ndine mwana ende ndakamutizisa semusikana wangu apo mwana anechi 13 years so batai mukuru wemapurisa kukamba iri ikoko anditika kana zvichibvira zvekare moisimudzira kutoenda kuna vanyati komishina kuti pane nyaya yakadai hapana here zvinogona kuitwa kana foni ichidayirwa anditi kuonekwa kuti munhu uyu ari kudayira foni ari panzvimbo ipi kana pachizotsvagwa pozotsvagwa nokuti chatiri kuda kuona kuti mwana ari papi handiti ichokwadi tinotenda baba Isabel isu takupinda munzira takananga kubocha bamba zonke vese vagari venzvimbo dzakatenderedza kabamba zonke please get ready mangwana Friday 25 July ndopamunenge muchiona vhaya kadhimba mapisiro akari kuita kama kambotamba muchikura kaikaika kauya neumwe mutoo yes nokutuze nekwana Isaac Ndevuka chidarika pana Dokasi Magwaza right and Rothra Dokasi Magwaza zvihera kaizvi ndiko kwasekuru Thomas Doni Mufundi kuko dokwake cheko mukwambo asina mari tichibva iko kuti akananga ndiri kunyanga ruwangwe andisiti ari kuwanikwa here manhingi anenge mpambaire anonzi madhumbe obvious anengari maona message iri kubva kuHondevari zvikanzi imi Bakari kuti kwakati kuno kwamuzetu kune vanhu. Aiwa, Hondevari tichauyawo zvekare takamirira imimi chete. Inonzi the whole nation on one station. Izvozvo odzi kuti vara kuno kuiri kuchema zvikanzi matisiya. Zimbabwe yose iri kuda chemoti. High presenter flashback today 24 July as in 2013 it is 12 years gone for the late Chioniso Maraire pakati siya. Remember here with the song Amai may he so rest in peace. Ndinonzi Love Mokashawo kuadzana wani Harare. Ni Nchito. Nchito okay. Alright. Nina dili za nyumba singa dili za zaleta nisiwe marume wangu. Imwanikisiwe. Nchito ni Nchito tifuna mtu apole chabe. Mtu ngapole. Muntu ngapole ni zabu ino wao. Jabu ino monisani tivanikisi na gogo. Sai baba mwana. Magadiko gogo mpofu. Aiwa ndiri right zvangu ndiko kumushando. Kumushando kuri nani ndimi makatanga kuona usikana wenunzi. Rega ndita chidaisa vaonzi. Amai avase kutamba nawo. Ndoda kutaurira muzukuru uyu kana akateerera. Ngaende ataure nanzva kuti amai ava vachiri vapenyu vachiri kurarama. Votaura kuti amai tange tichivarapisa zvakadai votaura nyaya yake sezvairi asaivanzurudze. Okay. Ana sekuru vakati aripe vanofana kutoripa. Ndamai ava mutorwa uyu nekuti vanopedza dzinza rese kuti tsvai tichiita nyaya yekutamba nayo. Uye uyu kana ari mukwasha uyu ari mutwini wemukwasha uyu ari kunyebera kuti haziya mbuya anoti vaziya. Saka ivo ngavafambise nyaya yavo nechannel yakanaka ngaende kuna nasekuru kutaura kuno. Nyaya itaurwe imai vachiri kurarama vanoti ndiye atonzi andichada kumuona uye ndiye ari kuvarapisa. Saka panozomira sei. Alright. Okay, ingosweresa vaviri vatatu gogo. Ndoda ngoti tamba yavari kuti hanzi maSaudi aifi vanenge vari kwana KB na Boshongora maita basa. Tinotenda maita basa gogo.
0713-938-538. Hello pa National FM. Hello mkoma kanyemba nangu mabosho makasinda. Yes mukoma wangu zviri sei? Mushe bosho ndabatikana zvangu newe kuzvisungira kwaita murume bozi. Ukaona vanhu vechirume tasvika pakuita sarudzo yakafanana neyo unoona kuti tingatabva kudhara tichishungurudzwa arume tikushungurudzwa mudzimba mwa. Sure. But kwekutaura chako chaiko ka. Ndokwatiri kukundikana mabhozi isiso arume tinonyoti zvinhu zvatinenge tichitukuwadza mumwoyo ka. Tinogara tangozviregerera hatikwanise kusheya kuvarume vabedu sezvinoita vakadzi. Saka kazhinji kacho varume ka ngatikwanise kuti kana zvinenge zvichinetsa mukati medzimba dzedu ka tikwanise kushiyana varume bhozi namba zhinji yevarume vari kuzvisungirira nenyaya dzekunetsana mudzimba ka dzakawanda ze. Nai baba kumutemo unobvuma wani kuti ukarohwa nemukadzi unoripota, murume akarohwa nemukadzi mapurisa anogamuchira mhosva dzese kana vakuzoripota. Vai varume musinganoripoti kana muchishungurudzwa nevakadzi. Ipapo kapa kuti kunyara manje bhozi pana pamupo kuti unonga wakucha kunyara kuti hanzi nabva kupolisi unoripota kuti ndikurohwa nemukadzi. Apo mapa unonga wasvika polisi kwekuya unobva unoripota nyaya unosvika kuna incharge wechikadzi anenge ariko kwanoripota nyaya yakafanana anogona ngokuseka kafuti. Saka nyaya dzinokuda rufu chokwadi handiti? Because ukaona but chandikuona pa ndechekuti murume uyo akatariswa mapurisa akanyatsouya anofanira kunge ane tsamba yakanyora bhozima ndomaundira ndikuzviita anofanira kunge pane tsamba yakatonyora bhozi wakamutarisa anogona kunge pane paakanyora. Tino avo vasati vajoina ka National FM WhatsApp channel ingotumira ika word rokuti link LINK pa WhatsApp number dzinoti idzo 0713-938-538 0713-938-538 0713-938-538 0713-938-538 kana pa 0712-393-852 0712-393-852 0712-393-852. Yes, pane vakawanda vari kubvunza kakuti tinokwanisa kutenga seiko radio licenses kubudikidza kana nemutemo utsva uriko kuti zvinhu zvikufambire mune zvakanaka. Kwanisa kakutenga 3 services ose anosanganisira radio license renewal, insurance cover noti pamwechete kane zinara license pasi pe one roof inovaka ZBC office yaunenge washanyira zinara outlet kana approved agencies. Izvi zvinokubetsera kakuti usarasikirwe nenguva yakawanda uye ungona kamukana wekunotenga kazvinhu izvi kamwechete. Unokwanisa kakufona right kana kuwhatsapp pa namba dzinotevera kuti ubatsirikane pa 0776 440 0776 440 830 0776 440 830 kana pa 0713 348 403 0713 348 403 0713 348 403 kana kufona pa namba dzinoti idzo +263 86 1249 8610 +263 86 1249 8610 ndidzo namba dzamunofona kuitira kuti munzwe zvakawanda kubudikidza ka nechirongwa chekukuwanisaika mukana wekutenga radio license anditika pamwechete ka nemamwe madocuments anenge achidiwa ka pamotikari penyu kana motikari iri itsva. Right. If your vehicle is a radio installed, please follow the steps to renew your license. Step number 1, renew your vehicle license, radio license at any Zimbabwe Broadcasting Corporation ZBC office. Right. Zimbabwe National Road Administration Zinar outlet or through authorized agency. Step number 2, once your license is renewed, proceed to purchase your insurance cover note. After obtaining your insurance, you may now apply for your Zinara vehicle license. Right. Saka endai pa ZBC office page gonewe Zinara office kana approved agencies anenge ari page gonemi kuitira kuti zvekufambire. Tinotenda Natasha panere adena Susan wekwa Dzobo Zemo akabada chimuti kwanzi ndrenge ndiri koko. Aiwa namba dzangu dzekufona muri Zimbabwe dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa
iditithi muzimba gumede kwa Bulawayo po rikiti vo maphata basa papa Isabel right na